Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya inosuwisa yakaitika kuno kuMbare. Mhuri yakauya ichida kutenga tombstone rekuti vaende kunoisira hama yavo yakaparara. Asi vakazobvapo mwana mudiki ane 4 years atsimbirirwa nerimwe dombo vakamhanya naye kuchipatara uko kwavakasvika vachinzi mwana akanga ashayika. Tataura nevagari vekuno kuMbare, vamwe vanoshandira pedyo nepakadonherwa mwana uyu nedombo, vataura vachiti zvakakosha kuti matombo anenge akareba ayayo aiswe pekuti pakwanise kupinda vana vachitambira, panenge pari pachena poiswa matombo ari pasi. Tataura nagogo vakaona zvakaitika, avo vati vakatoona mhuri idzi dzichiuya padyo nepamba pavo vachitaura pamusoro penhau yavakanga vachida kuita, asi pairatidza kuti pakanga paine makakatanwa, uye vakatoonawo nguva yakatsimbirirwa mwana iyeye. Zvinova zvinhu zvavati zvinorwadza nekuda kwekuti mwana uyu vakatenge vamuona ari mupenyu akatopfeka heti yake yekaki. Gogo, tauyawo kuno, tiri kuona pamunogara pamba penyu pedyo nepari kunzi pakatsitsirirwa mwana nehedi netombstone. Imimi chii chamakaonawo kwati chamakanzwa? Inini ndanga ndakatogara pasi pemuti pemumango uri pamba pedu, ndobva ndaona vanhu ivava vakauya vachida kuita zvematombo avo, saka vakazouya vakaita kamukanenge kamusangano kavo munyasi meheji yedu, vachingoita vangu vari kudhonzerana, but isu sevanhu vanga tisina basa nazvo hatinambozvitarisawo. Ndobva tazongonzwa kuti bhumu rakarira dombo iroro, ndobva tikati ndakafunga kuti mwana wayo arohwa nemotikari nekombi, vanoona kombi yacho iri kutoenda. Ndobva ndatarisa vandaona mwana atase atsitsirwa nedombo, kwakusumudza dombo riya, kwakutora mwana wayo kwakumhanya naye, akaendwa naye nemotikari yepahukwa vamhanya naye 24 hours. Ndobva mwana asvikonzi ngaende kugumu. Saka mwana takazonzwa, ndabva ndazobvunza ivo varidzi ipapo ndikati ko mwana zvakazofamba sei, zvikanzi agogo mwana aita sei, akazoshaya. Ndakabatikana zvekuti bhozi ndakamuona mwana akatopfeka chiheti chekaki zo. Ndikati inini vanhu nharo dzavanga vaitisana dzimboridzeiko dzavanga vaisana, mazviona zvematombo izvi zvinoenda nechitendero chemunhu mwanangu. Inini I'm a Christian, I'm a Catholic, handibhiliivhi hangu mune izvozvo, but sekutaurwa kwazvanga zvichiitwa kunzi vaenda kunoisa dombo ende ameno maarguments avanga vachiita ipapo, saka ndobva mwana azoita sei azowirwa nedombo. Izvo zvabatana mazvo zvaita kunge zvakonzereswa nekuti ivo vanga vasiri kutowirirana pachavo. Asi chandinoda kungotaura mwanangu ndechekuti vanhu ngavakoshese whatever they believe in. Kana achibhilivha muchivanhu, kana achibhilivha kuti Mwari vanopa vanotora, fanika sesu tinongoti Mwari vakaita kuda kwavo, asi ivo ngavagadzirise ipapo, varege kumhanya kuita zvinhu zvavasingaiti sei, vachibvunzirawo kwavanobvunzira kwacho iko. Asi chokwadi chiripo ndechekuti inini ndiri mutenderi, ndinoti Mwari akapa, Mwari akatora, Mwari anotora nenzira dzakasiyana siyana. Unogona kutorwa chero uri pai, but Mwari vakasarudza kuti mwana uyu vamutore, vane chikonzero, ndovanga vamisa panyika ndovamutora. Mati imimi vakabva vamhanya kunosumudza dombo. Akasumudza dombo iri ndiani? Uye vanhu ava mungaziva kuti vanga vakawanda zvakaita sei iri vakanga vachitaurana zvokuda kutenga dombo? Vanhu vanga vari zvikwata zviri, vamwe vakanga vakagara necheuko kune matombo kwakadonhera mwana, vamwe vakauya munyasi meheji yedu ndoma vaitaura vari. Saka ndakatoona kuti dzato 2 different groups. Amene kudavo vanga vari vana vari zukuru here handizive, but vedare chaivo vanga vakamira muheji medu kuti vaitaurei handizive kuti vaitaurei. Sekuti papa hamuna kuzoziva kuti dombo iri vaida kunoisira ani here? Vakazombotaura kuti dombo iri vaida kunoriisira ani? Haiwa, ipapa ndambonziva kuti vainoisira ani dombo, but vanhu vakanga vauya vachitouya, vamwe vakatobva nekumusika wako vakauya vakasangana ipapa paheji peda vachiti vada kuita sei, vari kuita zvedombo. Ndobva ndazoti ivo vanhu vanoita mamiting oti vamwe vari uko vamwe vari uko, zvinoona kuti vanhu vanenge vaita sei vasingawirirani. Saka ina ndakabatikana, mwana ndakatomuona nemaziso angu angoti tasa atakurwa apa, ndobva asvika ndobva akwidzwa mota yavo. Mota yanga iri rori futi, ndobva vaona kuti vazosumudza iyo, vati mwana akutora zveemergency, ndobva aenda nemota yemudharo pahuku apa, chimota chiri pahuku izvo ndochaakamhanywa nacho kuhospital.
gogo tinoona pese panoitwa zvematombo, tinoona maheadstones acho marefaye vanenge vakanga vapfekera mukati, haasati aapasimendi, haana kuitwa secured kuti toti akasimba. Chii chamungade kutaura nekuti izvezvi kutoona kuti pane mwana atorasikirwa neupenyu nechinhu chachisina kuiswa zvakasimba? Mubvunzo iyoyo ndinopindura ndichiti neni ndakatozobvunza muridzi ngata ko matombo anenge akamera akati aiwa gogo, dombo kana risati raiswa panzvimbo yaro pariri kuenda rinenge rakati dombo kwaro chepasi chipacho, handisi iro ranga riri padisplay, saka rinenge rinozonamwa kana raendeswa panzvimbo ndoparinonzi raakunamirirwa, harichaita sei, harichadona, harichabva. Iko kungoadvertisa kuti vati vari kuadvertisa matombo avo, but ndofunga ivo vazoona kuti hazvisi secure enough neincident iyo yaitika. Ini kwandiri ndoti incident, haimbori accident, incident. Zvangoitikawo mwana aida kujamba mbva aslipa ndobva adi achitambira parichi anozi ati pazviri dangerous kudaro. Saka ivo pari zvino ngapachigadziriswawo kuti aiwa chero aivhinari display ngavachereka kuti mahomba aite aende pajekerere. Vanhu vanogona kutouya futi vachitamba vamwe vana. Saka mwana uyu ava vakuru pavaiita matare avo, mwana aitambira kumatombstone ikoko uwongu ndokwaakanga ari ega. Aiwa pamba nechimwe chikwata, dai zvikwata zvanga zviri zviri, vamwe vangagarawo kone zvinhu zvavo sevanhu vanga uri parwendo, vamwe nemapasuru avo vanga vagara saka mwana ndokwaitambira ariko. Saka pakujamba apa ndofunga kuda akatsvedza here baba wangu niya, ndobva aita sei, ndobva atotadza, ndobva anobatirira dombo, ndobva rati iye pasi dombo pamusoro. Dombo racho rakamutsitsirira iroro richiripo here kana kuti pane rakabviswa nemapurisa kana kuti richiripo here dombo rakatsitsirira mwana iri? Handizivi, andambozvitarisawo. Handizivi. Asi matombo ndinomuita mwana, ndakatotaurawo naye ndikati ko chii chaitika, bhatsa iye anga asitoripowo futi pazvakaitika. Baba tauyawo kunoku uko kwatiri kunzwa kuti kune mwana mudiki akarasikirwa neupenyu. Mungatitsanangururai kuti makanzwa kuti zvakafamba sei kwati makaona? Inini ndakandisipo, ndakanaenda kuBelvedere. Saka pandakadzoka ndakazongoona umwe makanika wepa next door panapa anonzi mukoma Neva. Vachiti mukoma wagomba ko zvambonzwa nyaya yemwana wanga aitika pamwana wemwana wewe uyu. Nyaya ipi? Pane mwana adonherwa nehead yepa Thompson. Mwana yamudodo adonhera mwana head yacho yaya. Mwana Bawdin vazosimudza head yacho iyoyo, asi mwana asizikana kuti mwana wacho zvaapapi, asi mwana wacho ndimondionerawo nyaya yacho unzwa kuti nyaya iyi chinhu chaitika. Tobva naendera mberi ndekubvunza nyaya yacho, ndibvunzawo wandoshanda nawo apo, vatiti iwe pane mwana atsikwa pane mwana adonherwa nedombo. Chirudziko asi iwo vanhu vacho pane kanoizi kakaripo pano vanga vachitenga chidombo wacho, pane kanoizi kakaitika unga wasinyatsa kuwirirana zvekutoti kana mwana wanga ari mudiki ukaye ingadai enda ndiri nini ndaiti kona kuti mwana wangu ari safe here, ndinaye here, kuti kuti mwana asaba kutsikwa nedombo mubereki ndiripo, right? Ndobva ndaendera mberi nekuinvestigata nyaya dzangu, ndinoti ndamumira sei apo. Ndobva ndazoona kuti matombo aya mahedhi acho mahombe aya anofanira kunge achiiswa hayo mukati mune fenzi umu. Panze panoenda mahedhi anenge ari emabhaibheri aya akadzikira mwana aikwanisi kudonhera mwana, anenge ari safe, right? Asi wekuti aurana handisina, ndachitotya kuti ndinogona kunetsana nevanhu kana kuti chii, right? Ndakazongwa nemapurisa akungoya apo ndakazoti ndo nyaya yafambira apo, anotaura hangu nawo wanga uchingotaura nevanhu vachana nawo, ndobva wangotaura nawo zvanaombonzwa tautaura nawo kuti chii, ndobva nyaya yapera yakadaro. Saka imi makatozonzwa kuti mwana akadonherwa nedombo uyu akarasikirwa neupenyu? Asi nyaya yakatanga ndeyekuti zvakatondishamisawo umwe munhu achitaura kuti mwana atsikwa nemota. Zvakatondishamisa, mwana atsikwa nemota, iye mwana arunzi atsikwa adonherwa nedombo, ndazongozvitambirawo. Saka imimi advice yamuri kupa ndeyekuti kana matombo ari anenge akamira aiswe mufenzi asaiswe pachena. Matombo anenge ari mahedhi anenge ari mudenga aya
ngaiswe muri protected. Panze paenda mahead ematombo asina kunyanya asina height yakanyanya yekuti like maBible ndio ndinoona inini yekuti mwana anenge ari safe kunyanga ari ega kunyanga aino abereki. Imimi mataura nyaya yekuti makanzwa kuti vanhu vakanga vayozotenga dombo aya vakanga vayozotenga dombo ndo vakanga vachinetsana pasina kakuwirirana. Zvakatondishamisawo kuti vanhu vacho kakunetsana kavo kakarimbori papi, otherwise ndo kakakonza kuti mwana asaonekwe kuti mwana ari kupi, ari secured here, ari safe here semwana arunzi anga ine mubereki wake. Tinouya kwamuri nedzidziso notinoziva kuti vazhinji tiri kuisira hama dzedu dzakarara kuti varare pakanaka tichisa matombstone, asi zvakakosha kuti kunyangwe patinoenda isusu ikoko tive tinongwarirawo kuchengetedza upenyu uye avo vari kugadzira matombstone kuti vaone kuti zvinhu zvavari kugadzira hazvizoisa njodzi kuvanhu vanenge vachishandapo nevanenge vauyawo kuzotenga, nekuda kwekuti matombstone mazhinji aya anenge ari marefu anenge asati aiswa zvekunamirira kuti amire ega nekuti anenge asati asvika kunzvimbo yaari kunoiswa. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.